zita rangu ndinonzi Hilary Chisuko. Takaitika musi wa 23 April gore rapera takati nemusangano kwaGananzara. Saka takasimuka nemota nevanhu vechechi tichienda kuchechi. Saka tiri munzira motika yakaputika vhiri. Saka zvakazoitika ini handina kuziva kuti chii chakaitika. Ndakazerekana ndaparira Nyatwa kuhospital. Saka ndaikweyo ndazotora musi wa 28 June zvazi waChisuko makaita tsaona. Mudzimai wenyu akabva angoshaikira pasame sport. Then neumwe mai aizi mai Mambemba wakabva angoshaika mutsaona iyoyo. Vana vamwe vakapera kukuwara. Saka ndobva ndazochitakurwa musi wa 28 June ndio musi wandatakurwa ndobva ndachiuya kumba kunyanga. Ndasvika kunyanga ndakagara nandichine makumbo ese akatyoka ndicharega ndite ndichikura. Saka ndobva ndatanga kuenda kwaMutare ndaiswa kuti kuenda kuoneka kuinspection ndichizimara because hapana chinhu chandaikwanisa because makumbo ese akatyoka ese. Saka then ndagarawo kuti tava muna August makumbo ndakutanga kudzidzira kufamba. Ndakanga ndatanga kudzidziswa kufamba because hapana chinhu chandaikwanisa. Then ndadaro muna August vanhu vaiuya kundiona vamwe vaibvisa tumari twavo twaindipa vachindibatsira. Saka ndipo yakaita 240 ndikutaura nyaya iyo. Saka zvadaro ndobva ndachituma samukuru wangu ndikati samukuru tiende kunana Tizvara. Ndobva aenda kwanana Tizvara ne240. Zipa 240 takati $20 yakanga yakasenzesa yetransport. $20 tikati wachiuya wadi ndiende kuona pakaradzikwa mukadzi wangu. $10 ngekuti dini yekuti wabva wazogowa mbatya. Mukwasha ndobva aendako asvikako ndobva watambira mari iyoyo. Watambira mari ndobva wanyora pepa pane pepa ravo akabva wanyora bvantiti Chisuko isusu toda $700. Ndizive kuti $700 yacho iyo ndei iwo wachatitsanangurira. Saka then inini semunhu ndandiri kungoshushikana nazvo kuti zvino zvichadini. Ndikabva ndanzongoti mukwasha. Saka ine zvava kuti tichazouya ubhoza wakabva kuti tichazouya kumba kwenyu tozogadzirisa zvinhu kana madi mauya. Tikati alright. Saka ndava ndatoti mukwasha inini hazviitiba kuti ndidini mundiperekedze muende kugowa kwani kwemudzimai wangu mundiratidze because pasina vabereki vacho hazviiti. Chiwano inini ndochiziva hazvifaniri kuti tiende iwo wasipo. Tobva tatongogara tagara kudaro svika musi vanhu vangange vachingondondipa maidhesi. Saka ine ndaindifunga ndichiti iwo vachauya ana Tizvara vachiuya vachitiwo mukwasha zvatakazosangana nazvo zvakadai havana kuuya kana zuva rimwe. Kusvika musi wa1 December inini ndikabva ndazitsvaga mari yangu ndobva ndaenda kumba kwavo. Ndasvika kumba kwavo ndakaenda nana samukuru ndikati ndauya kubata maoko. Ndobva wabvisa $5 yekuti todatarana nasekuru. Vandabvisa $5 vati mukwasha zvakudini zvakugona kufamba ati rega ndiye ndibate maoko. Ndobva ndabvisawo $5 ndikati nasekuru makaita basa makachengetedza mudzimai wangu. Ndikati alright. Ndobva watochinditi iwe Chisuko toda kuti utitaurire zvakadini zvakaitika. Ndobva ndataura ndikati inini zvakaitika nekuti tatine musangano kuchechi takaenda tikadai. Saka zvakazoitika zvakadai zvikazi aiwa mashoko ako auri kutaura Chisuko hausi kutitaura chokwadi. Zviri nani kuti udzokere kumba kwako because zvinhu zvauri kutaura hazvisi kupindirana nezvatakanzwa. Ndikati saka munin'ina wacho ndiye akabva nditi munin'ina waterera ndiye akabva kuti ingwani Chisuko atsanangura mafambiro azvakadini azvakaita. Ndikazi aiwa kunoku Fadzi angari kunoku. Fadzi akati Chisuko hana kudini mai hana kunge ndiwo akamanikidza mwana wedu kupinda motika yazosvika kuzofira ari. Ndikazi Sami angari kunoku hana kuti akataura kuti mama hana kukwira motika. Saka zvichireva kuti iwe Chisuko zvatakataurirwa akabva taura zita racho mai Gari ndiye akatitaura kuti Chisuko iwewe ndiwo akamanikidza mwana wedu kukwira motika yazosvika kuzofira ari. Ndikati ini kwazi makatanga makana. Ndakaramba ndakanyarara. Ndobva ndanyarara kudaro. Then ndobva achinditi iwewe Chisuko chititaurira rora rako kuti wakabvisa zvakadini.
ndobva ndataura ndikati inini mukadzi wangu akanitizira baba nyaya yako wati wanatezvara wako, nyaya yako nanatezvara ndii kuti wanatezvara wari kuti ndiwo akaona ndii ndakaura yakadzi ndo nyaya yati kuda chete wanatezvara nyaya yataurwa nemukwasha ndizvo here zvamuita pamusoro ima ndiri hanzvadzi inobarwa nemukadzi anga ari mukadzi wachisuko. Ndakamira kuti ndakaita sababa kuchiti pamwe ndiri ndamukomana mukuru ndonzi Renos Terera. Saka matsananguriro aita tingati chisuko anoita mukwasha kwatiri ne probably qualification yekuti akabvisa hembe dzeumai, haana kuroora, wane wana wese nehanzvadzi yangu mwana wacho arapwa. Saka zvakaitika zuva iri rawaenda razofa hanzvadzi yangu, ndakaudzwa kuti vakanga vaorganiza kuti vari kuenda kuchechi, asi ndaigara nemwana wavo musikana fadzi kumba kwangu kudanga mvura. Akanditi mama havasi kuenda wakati havasi kuenda kuchechi, zuva razonzi vari kuenda kuchechi. Mama wakati havasi kuenda kuchechi, vari kusara nemuzukuru kumba, saka vana baba ndo vari kuenda kuchechi. Saka isusu patazonzwa kuti paita accident yawaita nemota yehanzvadzi yachisuko. Mota iyi inomanejwa ndichisuko nehanzvadzi yangu uyo azofawo. Saka zviri kunzi muridzi wemota anova tete wachisuko nadhiraivha wake, dhiraivha aimanejwa ndana chisuko nehanzvadzi yangu. Dhiraivha anga asingateereri chisuko nehanzvadzi yangu, achioverride achiti ndinoteerera landlord wangu muridzi wemota, though muridzi wemota anga asingagari panyanga paichengetwa mota. Saka papaine some kind of confrontation between the driver na chisuko nemukadzi wake, asi chisuko nemukadzi wake ndo waiona mota on day-to-day basis. Saka chisuko unonzi wakazoti wanopindai mumota, mai mukadzi wake akati inini handisi kuenda kuchechi, ndo zvandakanzwa because tazonzwa kuti kwaita accident fadzi achinditaura takutobva basa like mapast 6 nguva dzinedzi, ndainomutora everyday ndichienda naye kumba because ndaigara naye. Otonditi sekuru zvanzi kwaita accident but mama havo kumota imo no fine, it's okay. Saka chingada chaitika chii, saka pakanaka pachifonwa. Saka ini ndakazona mota yaita maproblem emalights, ndotoenda kwavateerera vanogara kuhobosi, ndogara danga mvura, ndototi fadzi ngatiende ndivateerera tichidi tinogadzisa malights, ndo vanogadzira mota yedu. Totosvika kweva vateerera ndotovataura ndo zvatanzwa, but anyway zviri ngonzi handisi kuzotaura chisuko zvafamba sei, but anyway zviri kunzani wedu hanzvadzi wasara kumba, no fine, it's okay. Saka zvakaramidza chifoni wozosvika tasvika kudanga mvura tapedzera wagadzirwa past 7 probably takudanga mvura ndopatinonzwa kuti hanzi mama wangu ari mumota. Ndikati how come? Ndo pandakatopaka pandakati ndatopaka kuti ndiye ndangubhawa ndisiya mwana, ndakatotadza kuenda kubhawa kwawe, ndakunzwa change of events, hanzi mama wangu ari mumota. Ndikati iwe wambonitaura kuti hanzi mama havana kuenda kuchechi kewe, havasi kuenda kuchechi, vari kusara. Zvikanzi handisi kuziva kuti chii chaitika. So tobva tazofona tichipusha vanhu vangawa zvinonzi zvakaitikira panonzi panyahuku here. Saka vanonzi paaccident scene vanhu vakabva vazotorwa vaendeswa kupi kuRusape hospital. Waenda kuRusape hospital ndopatakuzonzwa kunzi nemunhu anga achitaura zvichinzi vanhu vese vatakurwa nenhingi neambulance wauya kuno, but my Anna who is my sister haasi kuoneka. Ndo ndakatanga kusenza kuti munhu obviously haasi kuoneka, hanzi ashaika as if haana kuoneka pasini kuti akandwa here aenda kupi handisi kuzvinzwisisa. Saka ndobva ndaramba ndichinsisa iwe uri kuti ashaika kudii, kufa here kana kuti she's not being spotted on the scene because zvavaitika usiku. Haana kunonditaura until mukwasha wachisuko arapa wazondifonera later wachindaura kuti sekuru zviri kunzi kwaita accident, asi mbuya mai Anna my sister abva ashaika on the spot. Ndati alright fine, ndizvo ndobva tatochevedzana nemuzukuru.
ndopandakazopika kuti hanzvadzi yangu yanga Alright, chimbogarai pasi. Umwe anzanini. Right, because issue yedu yatida ndekuti uyu autora kuti nyaya yake yayekuti imimi makuti iyi ndiye akauraya hanzvadzi ndizvo yes kusvika vakaita shoko ndinoziteerera kusvika vakaita shoko kwatiri tanzwa kudaro kuti ndo zvaitika wakatanga kusvika patsaona takatozongozwa nemasoti wakatanga kusvika hama dzekwachesuku kunze kweuyu ndiye takatina ndiye tatofambidzana asi vamwe vacho wakatosvika ukatoziva pane zvakatoitwa here kana kuti pane zvakatoitwa pasini mapurisa akazosvika pakazofambira nyaya dzese kumahospital hapana kutakaona hama yavo kunze kweava ndivo takatenga hamusuwa specific but yazi pane zvakaitika pasini chii chakaitwa pasini ovexted techinzwa zvichitaura isisi hedu takati sipo asi pana wakataura kuti wakatosvika pasini pakatotakurwa munhu ndo wakasvika wakatanga kusvika pasini isisi waridzi wemunhu tisipo tikazofambira nyaya yekuhospital kana ndiri kuti pasini are you suggesting kuti ava kusvika kwavo pasini wakasvika munhu ari mupenyu ndobva wapedzisa munhu because if you are saying kuti defect yekuti ndio wakatanga kusvika pasini imi musati masvika it becomes a crime kuti wakasvikirei musati masvika kana kuti muri kuti here hanzvadzi yenyu yaifanira kusiyiwa iripo isingatakurwi kusvikira imi mawe handisvika zvakubvisa kuti muri kuti chii ndingati pakasvika soko ndichisvika kuina vachitaura tichizofonerwa zvataura kuti wakazowashayikwa panzvimbo kana kuti washayika here zvinenge zvotozi pane wakatotanga kusvika pasini pakazotorwa mutumbu ukaendeswa kupi takazongotaurwa ndo zvaitika asi apo takazoenda isisi takati ungofambira nyaya kusvika pasini kana kudini hatina kuona hama dzavo kunze kwekuyo munozwa nyaya mubairi ndinoti kusvika pasini of accident it's not a criminal offense kuti atanga kusvika ndeyena kunitosvika because munhu ari padhuze kana kuti atanga kunzwa shoko first ndiye anosvika ndiye anotanga kusvika handiti but imimi kana munhu nditi the fact yekuti imimi handiti makatangirwa kusvika saka it means kuti wakatanga kusvika pane zvawakaita I don't understand. Alright, mambo. I'm sorry. Taura izvi. Tiri kuti isusu takakwesena vaizotara aterera their sincerity yekuti wakasvika paaccident scene iwo wakatanga fine ndo wakatanga kunzwa soko but havana kuita futi courtesy yekunosvika kumochari kuti wanoone kuti mutumbu uya uri papi warongedzwa sei wafambiswa sei so isusu patakazotaurirwa because tatikuona kuti nyaya iyi ndeyekwachisuku iyi ndeyewakwasha munhu isinzi anga akaroorwa so what we did is takazobvawo kuno kwamutare nayo waterera ndokunga neimwe team tosvika hapana paperwork yafambirwa ndopatakanoi-identifya mutumbi mochari then we did mapapers ese angangodiwa kuti mutumbi ubviswe kugeneral hospital uendeswe kunyaradzo tosvika kunyaradzo toona kune chikwereti policy yavo yanga isiri up to date we had to pay some money to top up zvanga zvataura nenyaradzo kuti titore mutumbi uye kupi uchengetwe nenyaradzo nekuendesa kunyanga so takuzobvunza nguva chapaazoya apa aakuda kuti tionesane takamutaura kuti zvatiri kutaurwa iyoyo kuti chinitaurira kuti what really happened on this particular day ramakanhingiririkina ramakaenda kuchechi saka ndo pakasiyana saka ndo patakatanga kukwesena kuti munhu uyu ari kutitaura kuti isusu tanga tiri kuwirirana inini muzukuru akanditaura kuti amai havasi mumumoti though vatazonzwa kuti amai vari saka takati did you force our sister into the car kuenda kuchechi ndo mabudiro azvakaita because mukomana uyu ndo mukomana waweche2 sami anga aripo
anga ari kutungamira kuenda kuchechi, anga ari kuzviziva again kuti mama wasara kumba, havana kuenda havasi kuenda kuchechi. Saka Sami akazotofonerwa achingoti kune accident, haana kutanga azvitora because anga tokuchechi kuside kunonzi kuchechi Sami kwagandanzara. Ndo paakazodzoka obva kuti mama wafa, then takazoonana hedu kupi kwaRusape tobva tafambira nyaya yamama wake. Saka takafambira nyaya kana tichitreata nyaya yechinhu chinonzi death, hapana munhu anoronga kuti ndoda kunofa nhasi unless iri suicide. But munhu kana atora mukadzi wake naiye wari kuenda kuchechi, I don't see anything wrong with that. Kuti mukadzi watora nemurume wake waenda kuchechi, alright. Ndomukubvunzai munhu uyu mukwasha ati pandakaita accident akazongomukira muParenyatwa, makambomuvhizitawo here muParenyatwa imuona TV? hatina kumuvhizita. What was the reason? The reason ndezvekuti tiri patatitora mutumbi patauya kunyanga ndochikonsultana nevana, vabereki venyu vanga vakati chiko nenyaya yekuti munhu anochengetwa kupi. Zvikanzi baba vakati munhu anofanira kuchengetwa kumusha. No, fine, it's okay. Ndozoconsulta maneighbors avo vaita marenders vaitengesa paring rep. Maneighbors vakati sisi anga kati ndine imba yangu kupi, who is my sister, anga ndine imba yangu kunyanga saka ndozochengetwa kuno. Fine, ndo ndazotowana chisungo ndazvinzwa zvataurwa newana nezvataurwa nemaneighbors venyu. I think chindipai mari yandashandisa, maexpense andashandisa kubva kunyanga kusvika panapa, kana muri kuti tiri kuproceda kuenda kupi kuHonde Valley, hapana mari dzakabuda. Ndikati saka nehama dzangu dzanandinadzo dzimwe dzakabva kuHarare whatever, tese taungana tikawirirana kuti expense iyi yakuitanga yaiswa on us, because wamwe tete wavo ndakatotaura navo nditori kwaRusape ndichifambira mapapers, wakanditi sekuru itai zvese zvamuri kuita, tokupai mari yenyu taakunyanga, and that was not fulfilled. Ndopatikusiyana ivo anditi pamaiita zvese izvo uyu mukwasha wenyu anga ari kuzi Angaseko. anga ari hospitalized ari kuchipatara, then why are you taking the blame yehama dzake kuiisa paari? Because iye dai anga akafawo futi aigwa nani? Because mamutaura kuti pakafa mukadzi anga sitoripo pakaudwa mukadzi wake, ndipo makatakura mukadzi wake. He was not even there. Because anga toriwo kuchipatara fighting for his life. So what did you expect him to do? He had to roll bedridden, he had to fight for his life. What did you expect him to do? Wamamuti mimi pakati pana chisango wacho aifanira kuita check up the responsibility yezvinhu izvozvo ndiani? Ndana chisungo. No, he's right. Pamwe mukadzi wangu inini waJames, haasi waJohn, haasi waJosiah, haasi waTrudi, haasi mukadzi wangu. My wife is my responsibility. If I am not around, ndikatoona hama dzinomira ndisipo, ndimwari. Handifaniri kuti nekuti hama dzako dziripo dzinofanira kuita nekuti ndimi. No. Because ukatarisa paka munhu wamuri expecta kuti aite sei, aite take charge of that, atori nomhuri yake, and the nearest person kune munhu afa, it's you because ndiye brother. You are the brother. Wamwe wese ava panyaya they don't matter. Ndo saka ndikutaura kuti the reason yemakutimi makacheka responsibility because munhu akafa ihama yenyu chaiyo. Andika avo vamwe vese vana chisango avo andika inini ndanoti yaiita nyaya dai mamuri kutaura kuti uyu murume uyu he was there but haana chakaita. But murume uyu anga sitoripo, he was busy fighting for his life. But now aponawo achita the courtesy yekuti ndakuchenda kuona notezvara ndakuchikumbirawo ndichinoone pakaradzikwa mukadzi wangu because mauri kuti iye ndo akauraya mukadzi. No, handisi kuona element yekuuraya mukadzi. An accident is an accident. Kokonye dai anga ari akafa manje hanzvadzi yenyu yakapona, mamuri tete ndiye auraya. Dai iye ari akafa hanzvadzi yenyu iri penyu. Sorry, mama. Yes.
hatina kuti ndiye wakauraya tiri suspicious of maevents akaitika hatina kuti takauraya zvazvinoita the moment you suspect something and you suspect someone kuti ndiye akaita chakati, it means there is something illegal chakaitika. ndobatula kusvika ipapo pane zviri illegal zvakaitika. Right, ndizvanotitaura kuti inini kana ine nyaya yefuneral and expenses izvo ngatichise paside, because itori funeral neaccident, let's put that aside. Kana paine dzimwe nyaya dzisiri dzefuneral neaccident, idzo dzezoikuenda tete. ndokutatoenda step by step kufamba tese nemi. Yes. Saka tiri kuti isusu takuenda kuburial taisabvisa maexpenses aya fine, tiri kuzviunderstanda. I've taken my responsibilities zoti hanzvadzi yangu mukwasha wangu akwara. Muridzi wemota anowa hanzvadzi yake uyaraka ane maglass on, never did anything. She never did the body viewing. She never did go to the burial site. So takwesena all these events zvanandicha kutaura izvezve kuti isusu ndopa takazointerviewa mukwasha wedu paakazouya mukwasha alright fine ndichitoripo I think mukwasha wanhingi wachisuko again akandiinvita sekuru uya kujekesasa parufu pachimanyika ndifunga kuna munhu vakadaro isusu wana tezvara ine normal situation tofana kupiwa imba yedu nechikafu chedu akanditi sekuru uya mukechikafu ndikati no andipika body viewing yemota yake yauraya thing haana kuenda kuburial site accident scene ndo wakatanga kusvika pasite kugezesa kana kuita whatever my expenses, it was me who did all those things. Saka tobva takwesena maevents wacho saka isusu takati mukwasha unenge uri kutamba nesu pauruda kuti kuda kuona chii pane mukadzi wako. I think nemaevents atiri kuona esai handiti kurwadziswa ka2 wakatopaona kutara go ahead. Ndakataura mukwasha wacho enda unoratidzana ende munoratidzana muri 2 wazouya wachichitaura nyaya kuti mukwasha ngabvane nyaya iyo because tingazoitwa ngati tinozosumudzirana matemo. Saka nyaya yake yaari kutaura yekuti ndakapumwa haisiyo initially yaanga aripota kwamambo Mutasakuno. Initially anga aripota case yekuti vanaterera vari kuregedza vari kuramba kugohwa nhumbi dzemufi. Isusu toregedza kugohwa nhumbi dzemufi izvozvo because tine machallenges. Saka mazoona ndingaona pepa redu ndinofunga ramambo Mutasakuno rarakanyorwa date ra29 ndofunga last week but ndinofunga rakazoaltwa. Munhu akanditambidza ndakanga ndataurwa nemwana wacho again Fadzi sekuru pane nyaya yamashingiswa kwaMutasa yekunzi ichapinda musi wa29 then all of a sudden ndakaona no communication until I was phoned negweta ramambo Mutasa ndopazo ndorera musiderera ndozokuona nguva yakadai ndikati munenge manonoka mai because ndakazoti case yekupinda musi wa29 why are you saying hauna kunonoka here ndichapinda mutown late ndozoenda kupai mapapers endo no fine it's okay ndobazodova nemachange of dates ignore get repass but ndakanga ndataura kupinda musi wa29 all of a sudden yakuzonzi yakupinda musi wa5 handina hangu basa nazvo kuti ndikapinda nhasi but ndiri kuti maevents were told me a lot of things. Further pane umbo ishe wangu achinge awigwa hanzvadzi yangu the following day mbuya wake vamwene wake vanotitaura yenwe ihope. I do not take them seriously. Ndarota my aunt akagara pamusoro peguwa rake no fine that came to me ndikangozviitinwa zvakadaro. Further mwana wacho musikana mukuru wauye ndopakandifonera sekuru ndarota mhai vachiti pane munhu anga achitamba nezvipfeko zvangu zvemukati itai vana sekuru vandifambire imba ndakachengeta. I couldn't understand that. Fine, it's okay. Later chisuko yazobuda muhospital anouya ndikati musikana akafadza ndikadaigara nako musikana kadoko kawo endai munoona baba vawanoona baba vachipesana uyu fadzi akuya kuno kwakutare sister yacho wakabva waenda wese vari 3 wakanoona baba wavo wese vari 3 uya aigara nababa uyu musikana akarorwa samwe achidzoka but asati adzoka ndopanifonera sekuru ndaonana natete tichitaura tichiona baba but wanditi sekuru zvinoita here kuti vana tete vanondibvunza kuti takauraya munhu asina mhosva vana sekuru vanoda kuripwa sei. Saka ndikati iwo wawapindura kuti kuchii ndashaya kuti ndiwapindura kuti no chisiyana nazvo zvakadaro
munhu akafa achaita zvinhu zvake. Isusu are not going to fight kune munhu iyeye on behalf of munhu iyeye. Isusu tichangofollowa ma-events zvaanenge achiita. Saka isusu patakaona Chisuko achiuya tichiona taada kunetsana, ndakangoti Chisuko wadini kubuda pamba pedu because akatonetsana navateerera. Ndikaona kuti noizi ikangobuda pana tikati Chisuko netimu yako buda imwende kumba kwenyu tosiyana nenyaya hapana need yekuti tidiscuss anything. Saka handisi kusurpriswa kuti initially akanga auya achida kuripota case yekuti vanateerera havasi kugowa nhumbi because isusu ndakanga takutaura nevazukuru wana 3 ndikati vazukuru isusu hatisi kuzoita vana baba wenyu havasi kuzoita nyaradzo, ndine ndichaita nyaradzo ine because vana baba wenyu havana kufirwa, akafirwa tisu vanateerera nemuvazukuru. Saka ndini ndichaita nyaradzo pamba penyu paChisuko. Saka I just need your input shoma ndotsvaga mari ndokuitirai nyaradzo togowa zvinhu zvamumha wenyu nekuti toda kusunungura ivo wanawo ndo vanenge vari kusungirwa play zvokuti baba venyu vazoita sei hatina basa nazvo. Saka zvandisungisa kunongo kuya kwamamomutaza ndanga ndiri kutozvida because atonditangira ndii ndaifanira kutangira because ndaifanira kutoenda legal suit yekuti one mota yakauraya wangu hanzvadzi in that particular incident, driver yacho ndakasungwa haana kusungwa fine hazvina basa. Takazonzwa kuti anenge akazotofamba driver iyeye kana abhadhara fine kana asina handina kuzvitsvaga, handisoda kuzvitsvaga, ndikazozvitsvaga hangu at the right time. Takanzwa kuti aita sei driver akazofamba kuti nemwe imwe mota but ari kufambira imwe mota ndopaari kutaurira uyu Chisuko ndaitaurwa nyaya nemwana wake ari kutaura Chisuko kuti ndakarota my aunt, my late sister achiti mai ana vari kuuya kwandiri achiti unachengeta wana wangu. Saka ari kunzi unachengeta wana wangu uyo wakamupa advice yekuti chii wadini kumbosiya zvekudhiraivha mota. Handizi kuti aipa dhiraivha uya asisiri kumushandira advice yakadaro sei. Muri kuona zvinhu zviri suspicious zvezva fine zvadaro takazonzwa kuti dhiraivha uya akazotsika benzi rikafa iye akadzoka makumbo. Handizivi kana chiri chokwadi, maybe ndiyo munhu angona kutibatsira. So ndiri kuti zvese izvi maevents anga tichiona kuti pane some kind of foul play. Ndofunga ndizvo zvandikataura. Ndikazotaura zvinhu hangu zvandakarota zvekumba kwedu zvakandipa guideline yandaitaura ini kuti I will sue these people kuma-civil courts because mota yakauraya yakadisadvantage uyo wangu hanzvadzi nefamily yake like iye zvaitotaura munachengeta wana wangu. Ndonga ndizvo zvandikataura dai. No, it's okay. Right. Nyaya yenyu haisitombota zvese. Nyaya yenyu ndeyekuti kana musiri kugutsikana nekufa kwemufi batanai nemukwasha, pindai musango mutsvage mese muri mese mudzwa muripo mese kuti chakauraya munhu chii because iyi is not health because pane wana it's not healthy because pane chii pane wana because wana ucharamba wanifunga kuti baba ndiye akaurisa mai kana kuti uku kucharamba kuine kuti wana tete wane chikuita nekufa kwamai kune because pamataura mabata vanhu vakawanda saka izvozvo manje isusu hatizviba mai pachiwana hazvisiri imi wana sekuru kana muine kunyunyuta fambai nemukwasha wenyu mukwasha timbonzwawo kuti zvinhu zvakanyatsa kufamba sei then monzwa muri pamwe chete mubatsirika. Mambo pamusoro zvamukutaura ndandapotsangu chiri ndaona kumwe time yapera mufi paakatopinda mumota umo wanga watofamba nehanzvadzi yakuyo imwe hanzvadzi ndofunga kurudzi kwawo wakatofamba wakanzi musapinda mumota taona accident pamberi apo wakatotaura iwo vari kunzi maigare waya ndomwe munhu anga achida kusungiswa musi wa29 ndo akatontaura sekuru ndasungiswa wakatondifonera maigari wavo sekuru ndasungiswa nemukwasha wenyu bati zvaari kuita hazvisizvo muri kuzviona ndikati atisungisa nenyaya yakanaka ngatisungise tinopresenta our facts kupi kwamambo. Saka tiri kutaura kuti tifambe naana Chisuko zvakatotaurwa uyo akazofoswa kupinda mota obva azoita accident nemota yavo then they don't attend the body viewing, they don't attend the burial site, it leaves a lot of question marks. Right. Ndazvinzwa hangu zvamataura kuti that's the only solution. Ita izvo fambai mese because hazvisati zvava kunetsai pane pazvichazokunetsai zvokuti kuzofamba kunokwanisa kutokunetsai izvozvi this is the time fambai
nemukadzi mugadzirira kugadziswa nguva ichiripo because zvese zvamunotaura zvese zvokuti munhu akatombotaura zvikaoneka izvi zvikadai zvese zvine zvazviri kutaura zvine zvazviri kutaura zvese zvine zvazviri kutaura saka gadzisai chinhu ichochi chisati chadii mambo nazvino zvamataura but ndine urombo ndichaitanga ndetazautora advice yenyu handisi kuti handiitore but ndainzwa yakanaka asi handisi kuzoita saizvozvo wakafa ndoda kuti adini arwise because takataura naye ari mubhokisi kuti shamwari kana wakaurayiwa zogerera vanhu vakakuuraya saka tinoda kusiya zvakadaro imwe solution futi ndizvozvo because munhu kana munhu akafa akavhunduka anozvibwira hondo dzake kana imi munokwanisa kunga makaendawo kwamakaenda mukasvika mukasumudzawo mweya wacho zvinobvumirwa but kana uyo asina mhosva haana chii saka hapana nyaya imi nyaya yembambo yekuzi makapumwa hapana ba nyaya dzenyu mukwambo gadzirisai nanatezvara pavari kunyunyuta musvike pekuenda kana paine zvida kubhadhara kwanatezvara bhadharai ndazwa pane nyaya dzakawanda dzataura asi pane chekutanga chaichai chatanga towana tezvara zvekuti ukama hwedu nemurume uyu ndeyekuti akabhadhara hembe dzamai asi haana kuroora unazviteerera izvi apa mwana wako akatongoa because isu zvatoziva pachiwambo mwana wangu paakaroorwa zvinhu izvi zvinofanira kuva zvinogadziriswa zvavo mukwambo unokwesa ndechekuti inini kusenza kwandaita ati mukadzi wangu akanditizira ndiri form 4 99 mari yandakabvisa ndakatanga kuzivisa mari iyoyo yaikwana yaitenga mbudzi ndizvo yandaisiya na 99 tati chisuko dzoka pasi nanatezvara wanatezvara watobuda pachena kuti chisuko hauna kudii chienda unanatezvara wanatezvara wakutaura kuti zvavari kuda zvekuroora ndezvipi zvawakasiya pane zvawakabhadhara sataura noruno kuti wakaita nembudzi kuti wakabhadhara mbudzi ayo hati chitaurai natezvara ine mugari pasi taurai nemukashaizva